Bhazi ranga rakatakura vanhu vachibva Cape Town, South Africa vachienda kuMalawi rinova raita tsaona munyika yeZimbabwe along Harare to Nyamapanda rinova riri bhazi rikunzi ndere BRD Luxurious Coach bus. Kusangana kwatinoita zvakare pano paYouTube channel yenyu yeHarare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe tichizivisa vazhinji kuti ndipo paHarare Networks patinouya nenhau dzakasiyana-siyana. Zuva ranhasi tiri kuzivisa maererano nechiitiko chetsaona iri kunzi yakaita paalong Harare to between Harare and Nyamapanda road apo pari kutsanangura kunzi tsaona iyi mubhazi umu ranga rakatakura vanhu ava riri kutenderedzwa vachiziviswa kunzi pane vanhu 17 vakafira mutsaona iyi. Chiitiko ichi chiri kuziviswa kunzi chakaitika uri musi weTuesday na1 masikati near the 176 kilometers pegi close to Suswe when Malawi bounded BRD Luxurious Coach raibva kuSouth Africa rakananga Malawi ende rairi kunzi bhazi iri ranga rakatakura vanhu 63 vamwe vakakuwara vakaendeswa kuMutoko District Hospital uko nekukochwa kuti vaende kunorapwa, asi 17 ndio vakafira mutsaona iyi. Zvakaita kuti pagonyorwe tsamba nemapurisa emunyika muno pamwe chete na Minister of Foreign Affairs wekuMalawi akazivisa pamusoro pechiitiko ichi. And also kuita Minister of Foreign of State Provincial Affairs and Devolution for Mashonaland and East Honorable Itai Ndudzo vakashanyira nzvimbo iyi pamwe chete nekushanyira vanhu vakaendeswa kuchipatara. Ende mapurisa eZimbabwe Republic Police akanyora tsamba achizivisa pamusoro pechiitiko ichi apo vakanyora vachiti Abden on fatal road a traffic accident at 175 kilometers peg along Harare between Nyamapanda road. Reference is made to the Zimbabwe Republic Police message on a Twitter platform regarding a fatal road traffic accident involving Malawi bounded DRD bus which occurred on 5 May 2026 at around 13:30 hours at the 175 kilometers peg along Harare Chirundu Highway Road. The death toll is raised to 17. The 45 injured victims are admitted at Kotwa District Hospital and Mtoko District Hospital. The Zimbabwe Republic Police, through the government of Zimbabwe, is liaising with the government of the Republic of Malawi through its embassy and the relevant authority to facilitate the identification and the repatriation of the victim. The body of the victim have been taken to Kotwa District Hospital and Mtoko District Hospital mortuaries are pending identification and post-mortem. The Zimbabwe Republic Police express its deepest condolences to the bereaved family and the people of Malawi following this tragic accident. Ndozviri kuziviswa, ndozviri kusanangura kunzi bhazi iri makurubukiro arakaita rakatora upenyu hwevanhu vakawanda. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosiririsa zvakaitika pachiitiko ichi. Ende hama dzevanhu vakashayika apa zviri kurwadza, vari kuchema, ende vakawanda 17 vese ava vari kunzi vanhu vanga vakananga kuMalawi, macitizen ekuMalawi. Ndidzo news dzatiri tikabata pano paYouTube channel yenyu yeHarare Networks.